Iwe 3D Triple G Iwe 3D MC Mandevu Tadexi P-Man Namoino yandikunda ini ndazvitadza ndakuda kungogara ini ndichiridza chipo chemangoma chiripo ndinoedza zvemangoma ini maspotsi ndinopedza pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot hazvizodi mulife panodo zviri nani kwete kugara iyo usino kana plan mupoketi munofana kuito mani segava pa 25 zvanga zvava nani raitoziva kuti richaito plan richatofamba nezvimota zvimamangshani kuzimdancehall ndingabhige zvangu boya mani asi wandinosimbisa ndiyewo chairman pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot chekudya hapana nzara yakazara iwe wakarara hauna kana basa foni yakashafwa ikoko kumakasa dai ndine mari ndaifonera fasa namoino yandikunda ini ndazvitadza ndakuda kungogara ini ndichiridza chipo chemangoma chiripo ndinoedza zvemangoma ini maspotsi ndinopedza pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot hazvizodi mulife panodo zviri nani kwete kugara iyo usino kana plan mupoketi munofana kuito mani segava pa 25 zvanga zvava nani raitoziva kuti richaito plan richatofamba nezvimota zvimamangshani kuzimdancehall ndingabhige zvangu boya mani asi wandinosimbisa ndiyewo chairman pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot pese pandinomuka ndinotenda kuna goti ameno sei zvangu zvisingafambe abroad ndinotoshuwira kuita kufamba kwabloti kwete kugara ini ndakapfeka one shot